Kamjigariwa ngavawo. Silent and Stuart Kamjigariwa versus Arthur Kanodereka. Vakamangala ndo. Vakamangala ndo. Vakamangala. Varuku. Wala space anai. Pasarika space. So. Pamusoro ichangamira. Inyaya iyi yakapinda swonto rakapera. Ava ndanate zvara vavira. Uyu mukwasha. Asi pakati. Ndiye ane mudzimai ari pakati. Wakabatana naye. Saka avo ndiziva ndamaigureva ndamainini but madzimai amukoma nemunin'ina. Saka ana tezvara vakauya vachimhangara mudare vari kuchema kuti mukwasha ane makore atora hanzvadzi yedu. Baba vakambotumira munyai kunoti enda unopiwa pfuma yangu ndidye ndiri mupenyu kusvikira baba vazofa mukwasha asina kuunza pfuma. Saka uyu ari kunzwa kuti ndiye mukomana mukuru akasara mumwe. Saka ndiye akauya kuzomhangara ari kuti ari kuda pfuma yake. Tauri vatezvara tinzwe. Tiudze vatezvara nyaya yenyu yakamira sei? Nyaya ndakaendesa pamusoro vedare nevamwe vane zvigaro zvakasiyana siyana. Ndokuti ndichamira pamberi pedare rino ndichitaura chokwadiwo chandinoziva. Zvakaitika ndezvekuti izvo baba vachiri vapenyu vakanditaurira kuti izvo ndakatumira munyai kumukwasha kuti ndauda pfuma yangu, asi munyai akaenda hana zvaakadzoka akatsanangura. Vakanditaurira futi kechipiri. So kechipiri ndo pandakazoenda kune munin'ina ndakunobvunza kuti baba vari kundiudza kuti izvo vakatumira munyai kune mukwasha asi hana kukwanisa kupindura zviri kumbofamba sei. Zvikanzi zveshuwa baba vakandiudza kuti ndakatumira munyai but hana kuya nemhinduro. Saka takagara svika baba vakazoshaya. So tadaro takazouya kuno tikatanyoresa pepa rekukumbira kumukwasha kuti ko zviri papi wapapi naye mukwasha tado pfuma yedu. So ndo mawira yakaita nyaya yedu. Makanyoresa kukumbira muna kumumhangarira. Takuda takamhangara. Kumhangara unokumbira. Hangopodza kutaura mambo. Saka takamhangara kuti tada pfuma yedu nemukwasha. Ane makore mangani? Akapedzera ku 1997. Hapana kana chaakabisa. Pamapepa noti pakarorwa hanzvadzi mukwasha pakwaya nemari ini ndaindisipo aiva aripo ndeuyu stai tiri kuHararewo zvekutoti kana baba vana kuzokwanisa kutitsanangurira asi uyu ndiaiziva zvese kana mapepa anga aripo pasi painzi izvo mukwasha akabvisa tsvagirai kuno nemasungiro nekubarira damage. List ranga riripo. Saka pakaitika nyaradzo muna Mei iyo watabva zvese zvakapiwa baba vekubhangeti. So rake ari kuti rakarasika. Asi sondo rakapera takati munouya ndo pandakutsanangura tikati munofanirwa kuita nzira dzekutsvaga kuona kuti list iroro rawanikwa. Saka nhasi madzoka takaita zvese. Mukoma vakatouya paweekend, mukoma akati pepa ndakapa bhuku ndakapa baba vakati zvichiwa bhuku riri kuno ririko asi rakabiwa mapeji amuna kana 1 error kubvira naatete nehanzvadzi. Shirega tinangale nemukwasha naye katozopinda kune uyu wamatairepo. Aiwa ndotenda. Mukwasha mungatipirewo nyaya nate zvaro renyu kuti izvo vanoda pfuma yavo ka. Pamusoro vedare nachifu yedu nenhangu ndasumuka. Sumudzai ruoko. Ndichitaura kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare. Sumuka wandaita ndichataura chokwadi pamberi pedare. Ndikataura nhema. Ndakataura nhema. Ndicharangwa nedare. Ndicharangwa nedare. Ini zvangu sati ndaenda kure nachikumbiro kubvunza mubvuzo mumwe chete kuti vanatezvo vangu vatanzi baba vakatumira munyaya inazva unoona
ndomira ipapo. Chienda hangu mberi, inini zvangu ndakarohwa. Wanga musi wa3 naMei 1997. Ndakabvisa. Ndakasarwa nemombe nezvekupfeka zvababa nezvamai. Ndakachajwa mombe dzinotsika nedzimwe dzekeshi. Saka pamombe hapana chandakati ndabvisa nezvekupfeka zvacho. Wakabvisa zvimwe zvese ukasarwa nemombe chete. Mombe nemari. Mari yaidzi mari. Rusambo. Rusambo. Ndakachajwa 700. Igore ripi? Akari mazimu dola 97. 97. Ipara wangu ndinaro. Yave mazimu dola 97. Bangari. 700. Saka pa 700 apa ezvinezvi wakachengeta mari yekuti upana ati zvakadi kuti tipedze nguva kuti makore awanda ka. Muna vana vangani? 3. Wakaroora mukadzi? Wakaroora mukadzi wakabvisa mari wene vana vangani? Akari 1. Ndokuzobereka mavera uchitsvaga yemwari. Basa chitopinda chibuda. Iko ukatopinda ipapo ndopawanotokuroora ka ipapo ndakawanzwa unopinda uchibuda basa ukapinda wasiya unenge uchitsvaga paunoda sivate zvakakuda pfuma yavo. Mombe dzakanzi ngani? Mangwa ndachajwa 6. Ndizvo here sezva? Ya, mombe 6. Mari 700. Aipapo ndo patiri kukakaradza. Ari kutaura mungu wacho wenjova dai anga adzodza anga dai atonyepa kuti mombe ndakachajwa 5 zvinomanyatsodziwira 6. Saka mari yacho nai 700 tichienda zvichokwadi. Uyu ndiani atsoziva noti pakarohwa? Ndiye tezvara wacho nasaka tiri chibvunza ndiye tezvara wacho. Ari kumirira izvozvo. Haagona kutaura. Pamusoro pedare, pamusoro pemama. Inini chandongoziva chandakaudzwa nababa ndechekuti vakanditi mukwasha wako paasvika paakauya pamusha akazobhadhara damage akazouya akasungira ndopa vakapedzera kundiudza mari imwe yanga yakanyorwa yerusambo. Vakanditi inini pamari yerusambo handina chandakaudzwa kuti pane chinhu chakabhadhara. Mombe dzaari kutaura kuti akachajwa mombe 6 akanzi 2 ndo dzinobhadharwa mari dzimwe 4 ndo dzinotsika. Pa4 ipapo pachitinzi ndo pane 1 yamai ipapo. Zvino manje iweweka kuti uchinatsoziva ubhohwa hwake nokuti izvo zvaidiwa zvakanyoreswa rusambo rwakanzi mari mombe dzo dzavari kuziva chete handii. Parusambo hangu ipapo pavaitaura havo baba noti munhu ainyora anga ari mukoma wangu asiri kuno ari kuSouth Africa. Paainyora mukoma wangu aingoti paakanyora ipapo nebepa racho parakakopiwa nababa, baba vachikopa bepa ravo. Baba bepa ravo ranga riri mumumba ndikatoritariswa but parusambo papasina chinhu chakabhadhara. Right, isu zvatinenge takuita manje tichiteedzera ka mukwasho wendiri kuona kuti mukwasho wenyu ari kukurorirai ari kuita. Ari kunyatsotaura kuti kuna natezvara wangu ndineredzwa ravo remombe 6 zvekuzogovana kuzoti 1 ndeyamai dzimwe ndedzemari dzimwe ndedzechii nemari iripo pamusoro pemombe 6 $700 ndo dzaari kutaura. Ani munhu waidaro haasi kuramba mukwasha wenyu chikwere, ari kutonyatsova chikwere chanatezvara ndinacho. Saka ndopatiri kumubvunza wamukwasha kubva gore iroro wakachajana nanatezvara wakachengeta mari iko kusvika pari nhasi upe vanatezvara varipa mari yavo. Ichaungana rimwe pamakore ese hausuda kuroora shungu ndinadzo. Saka kana kuti shungu inadzo zvinongooma apo neapo. Shungu ndinadzo chaizvo. Ko mombe unengani? Paizvonani. Zanatezvara. Tinoda kutoti mombe dzo dziuye 700 iwe wakatadza kuibvisa ichiri pamazigi ezvinezvi yakuchajwa nema-US 700 iwe $700 vatongo vatiri kuita. Mari yakabhadhara ka? Wati une chikwere chavo wanje 700 chemombe. Mombe nezvekupfeka. Mari takabhadhara. 700 wabhadhara. Takabhadhara. Keshi yese zvese tinodiwa pakuroora. Mombe nemajazi ndo zvawasina kubvisa. Saka izvo ndo zvidiwa nanatezvara kumombe dzavo vari kudzida momba. Unowanda rini mombe dzanatezvara vako vati vapi mombe dzavo.
vanhu havafanira kuramba vachifamba vachiuya kunodari vachifambira nyaya idzodzo. Tipe zuva raunokwanisa kuziva kuti zuva rakati ndinowana kana wangorevesa mazuva tokuganhura toti mombe dzokwangowanikwa nguva vakati 36 achikumbira hangu pandine kanyatso chaizvo chaizvo ndakatira kutanga kwegore zvinhu zvangu zvinge zvanyatso gore ri 2020 nevasi unopengere utaura gore rinouya isiri mwedzi wechi7 uno taura zvakanaka iwe tiri kukupa iwewe tochipa mombe 6 idzo pamwedzi after 2 months unobhadhara mombe 2 months wobhadhara mombe 2 months wobhadhara mombe kusvika gore ravo dairo rinokwana rirosvika iro wobva wapedza mombe dzachona. hapana kuchema here hapana kuchema here unochemeko uchinonoka kubhadhara mari dzevanhu wautora zvegore tiri kuenda 2027 nevana kuchikoro zvevana ndevako vana waibereka nadzimai waiberekeswa nanatezvara wako handi wainakirwa nadzimai ako bhadhara atezvara wako zvinhu zvava akuramba ndinamuvhura saka tati mwedzi unoyu uchipera tobata unouya wapera wobva waunza mombe 1 unodai unouya wachona futi wotera mimwe miri futi wowedza mombe 1 kuna kudai kusvika mombe dzavina dziri 6 idzodzo wadzipedza ndowati zvakakuomera une vana vechikoro. Hapana kuchema kwaunotomboita apa makore acho nawanda. Baba vakafa rina? Vafa muna March. Gore rino? Kugara kweso kwaikanganwa kubva kuroora. Kwemambuya hamufungiso womuri wenyu kuti ndire kumusha? Vanenge vachizviziva asi zvanga zvisati zvanyatsovaitira kuti vakone. Saka zvino mambitini zvinozoita rinya saka mafanirwa kuti pfuma yenyu idyiwe nehama dzenyu. Ndinofarira asi kuti pane ivo vanga vakakumbira musi wenyaradzo kuti ndandakaudzwa shoko rekuti ndiwe nezvinhu nemombe dzababa. Saka baba munin'ina wababa ndo vanga vakazoti munin'ina wababa nanatete ndo vakati saka sezvo baba vashayika paticharova guva munana August gore rinouya. Saka iye zvinezvi chigadzira zvinhu zvako kusvika patinorova guva ipapo unenge wakwanisa kunge waunganidza zvaunga wakaudzwa nababa. Saka kuti guva rizosvika mukuru wahambwa mudhima utogona kumanija nemuri mumwe naika. Tiri kuita kupera kwemwedzi miiri mombe, kupera kwemwedzi miiri mombe. Muchiuya nadzo pano padariwo panapa muchipa vana atezvara. Kusvika guva riro pamuchazorova anenge apedza anenge akupedza. Musaini timukosha. Musaini mundiza kuti udwana nato zvakaya kune kutaurwa mana kana muchiroora munoroora Asi zvinhu zvenyu muchiita nevanyaya zvokuti ndakandisa mari yakatorwa wega munyaya wavo vatatodari. Tezvarangu vawe vasaini kuti mari yemombe panobhadhara achichaje ma700 amunotengesa $300 mari yemombe. Ukawana iwe $300 yako woyo wapate zvako. Ukawana imwe $300 woyo wapate zvako. Ukawana dziri mombe dzinotsika woyo wapa mombe dzinotsika. Zvako auri wokusala kuti zvaunda kuti unouya nemari yakawana nemombe. Aba zvishandisa vale yekudhara chaita. Mari yekudhara chaita tautongoita nezvinhu mazuva. makaita dzakare mabona kuti yekudhara zvabasa maudira. maigona kutanga nedzimari maona kuti dzimombe dzinotsika dzozotera yairipo ndeyekuti pamamuchikwanisa kutaura
still number hamuna kutaura nyaya iripo mukuona vanhu vakutosaina kudai mambo atodi pane panaida kana ngobvunzawo paiswa judgment namambo hatisina chekutaura ande handisiri kupokana nejudgment asi ndaida kungobvunzawo pane pandaida kungobvunza mando abvunza kuti kudii ndachida kuti zvo pahanzvadzi dzangu idzi apa pane tuka pane vamwe tu vasipo saka hazvina basa kuti panobviswa zvinongouya kune ivava varipo kuya varega kuya kudare sei havasuza kuti nedare umwe wacho hasi kunzwa zvakanaka umwe varipo saka hatibirira asipo kuzwa zvakanaka kwaakafa handidire mukuru mumusha iro ndanchirera kuti kunyange kana kuri kunzi kuzobviswa kana kuri kunzi ngavauye kupera kwemwedzi iyoyo pamunoya ne$300 dzemombe yekutanga uyai nawo yevanzwa zendima kutozidedza isu hatichazidedza zvamunongoenda muchitoroorwa ndi munounganidza hama dzenyu kuti muroore ndo panaida kunzwisisa ipapo kana natete chaivo vauye vaone zvinhu zvichiitwa hama dzese dzinokodzero gadziri ipapa pamusoro imambo ipapa umwe munin'ina acho uripo panapa izvozvi aripo hadi mali pa ndofunga newo mune aripo haudi pfuma apfuma inodiwa ndanzirika vanga vasina kumbotaura kuti ndo zvavakaita asi zvawazozvindwa wati kudii iyo enda uda unyebera mambo handisi kupfuka iwe usanyebera mambo wedu tiripo mati usanyebera mambo wedu tiripo ishe iwe mira hausi kuzviziva kuti vakomana vakamhangara svondo rakapera pakatongwa dare rongo usipo panepo ndakanga ndiripo asi saka hatina kubvira tataurirana isusu semhuri kuti ndo zvarakunoitwa svondo rakapera taive naye padare pana svondo rapera pandakauya ishe taive tiine nhau yemombe makati tititengese semhuri ava kanosvikotengesa vega vakadya mari hatina chatakawana ndanga ndakafambira nhau ya makatitongera iyoyo yandakakutonga iye waitozofa wakuuya naye tiri panyaya yemukuwashe kuti aroore pazuva zvenyu zviuye iwaugara iko haudi pfuma apfuma inodiwa ishe saka ndo nyaya yatina yekutengesa kwemari hamuchazouya naye kana maakuda hatitange tapedza yemukuwashe maita basa